If back and forth was a person, or rather, if confusion was a person, Nyati waiwana award izvezvi vaonekwa vakuposta vari kuDurban varatidza kuti they've decided to relocate kalife kepaZimbabwe kekuseva nemakareu kusvika waridza nzeve kunge dzezere Mercury. Aiwa vati bodo havachakakwanisa vadzokera kumafuro manyoro vati ivo they missed South Africa uye chero matoilets acho chaiwo imi Weki Wednesday maisa kupiko zvima special ine streetwise 2 pa South Africa apo vakati bodo isu zvekuramba tichaita zvekupema tasiyana nazvo. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Adopa aifona akasenga grocery paya kuti foni yanga isachapindi achibvati foni yadzimwa. Aiwa bodo vanhu vanga vatova muroad yekuenda kana deye vanga vachiri kumba vaitoita namafewewe nana Tandaza Maze nemudzimai wake pamwechete nana Bamunini vakati bodo isu sitakuenda zvegrocery ado unosara uchiona zvekuita naro mapampa uchatambisa pada. So nhasi ndo pavazobudikira back online vachiratidza kuti vaposta YouTube video vainvita vanhu kuti manyai munotarisa kuYouTube ndokubva vanyorera ado tsamba vakati nhai ado grocery rangu riri kupi, adopted son wati iye asi munoti bawakike hawapengi here naimi izvozvi ndo pava kundibvunza grocery riya ado atomboti veduwe zvimwe zvese yes it's food tinogona kudya ko mapeki emapampa ndatenga. Dambudziko rakaitika nderekuti Nyati vaisakwanisa kuti vaoneke zvakanaka. Number 1, number 2 papa nemaspeculations ekuti baba wakike havasi kunyaya rwara saka vaitya kuti ado achasvikako oona kuti vari kufela sei. Yes kuchipatara vakaenda asi matimelines ekuti vakazodischargewa nguvai zvandataura zviya nyaya dzevanhu tichawa musoro. But anyway vapinda munzira vakati vari kuenda kuSouth Africa. Tazoona yananga Durban motika iya they spent 2 days on the way vakwira mota yamalaicha vanhu vakati from flights to proper buses kuenda kunana Dubai wazokwira mota yamalaicha inoita 2 days panzira. Manetizens achema zvakare kuti mai wakiki wangu wakapfeka dinner dress uye vatopusha kusvika Durban vasina kana kumbochinja. Vanhu vanga vachifamba nemota here pamwe pacho kamukamira mumabhathroom ekuSouth Africa munotaura aya iyo yanga ichitotaurwa nababa waNyati kuti munomaziva here guys mabhathroom ane matepu ane masensa aya mukangotora sviroloni chacha mubva mati chikamwe kadrezi pfe aiwa munogona kufamba nevamwewo zvakanaka. But that's beside the point. Vanhu vari kuti ivo ko zuro ndizuro kwaichaiwa mari kuti Nyati agone kubatsirika nemhuri ari ikoko. Mari yekupinda panzira yekuenda kuDurban aiwana kupi considering kuti aitoshaya $20 yekuenda kunozvirapisa. Tachifunga kuti zvakare pavidhio apa pachaburitswawo munhu achitenda kune ava vakacontributa kuti asengwe neambulance ainde kunorapiwa. Pana mazepa achiri kumanya negofund yake yazomboita take off here uye achafila sei kana aguwa kuti vanhu vanga achitira gofund kuti vainde kuchipatara vadova kuKZN. Pane zvimwe zvaita zvakare kuti vanhu vabatikane. We yanga ichiadresa Nyati mudzimai wake muvlog ravo zvaratidza kuti mukomana ane kakubatira kaanoita uye anenge asingatreat mudzimai wake zvakanaka. Mamwe matarisiro anga achimuita ziso racho rari chitovhundutsira. Mudzimaiwo haana kuwanawo kuti agadzigwe ose munhu ari kufamba achienda uku international trip. Guys izvi hazvina kubata manetizens zvakanaka. Manetizens ari kuti iwo my Nyati seems to be tired. Nyati you need to improve on how you treat and take care of your wife. Imbodzidza kunana Ryan kunana Tanaka vana Premium nevamwe vakadaro vana Taite unotoona kutoti baby riri kufara. Manje my Nyati vanenge vachingoita kunge vakaneta chero kuti vangobrasha maedges emusoro varatidze kuti she's also part of this. Chero kusengerwawo mwana vana Ryan unoona vachibuda vakasumudza vana. Aiwa Nyati chake kubata kamera. Mudzimai anotogona kubata kamera ikaita steady. Iwo tombotambowo nemwana. Haungati kubva kuZimbabwe kunobata Durban. Mukadzi ari yakangoti kikinya nemwana. Iziso muhlobo weiko nai mwana weFanta Grape. Ndikafunga family iyi yaiva everyone's favorite. Few months back one wrong choice changed everything. Dzidza kubata mukadzi zvakanaka. Namato inopindurwa seiko kana umwe mwana achisviba misodzi. Nyati, don't be ignorant.
vanhu vese vairohwa nekuurayiwa una kuvaona panews here. Watadza kungoti so far so good, not to dismiss or discredit what other people went through. Some people are living in trauma because of violence iyoyo. Iwe ndo paunotorana nemhuri shishina nemwana naye kuDurban. Hey, zvakauma. But from the way we feel and the way we see this, Mainyati is not happy at all. She pretends too much. Pane pavanenge vachitoedza kusmaila, but you can see kuti aiwa pane chinhu chisiri kufamba zvakanaka. Pane chinhu chiri dry man about her. Nyati, what you are currently facing has nothing to do with geographical location. It is in your mind. Even if you travel back to South Africa, you will take it with you, or you will meet it there waiting for you. Things have declined to another level for you. This requires your immediate attention, not just changing where you live. Munoziva guys ka vari kutopedza nguva ngavabvunze team rakasara kuSouth Africa kuti kwakamira sei. Zvinhu zvatakatowedzera kuoma kubva zvaitwa machimati kunyanya Durban ikoko kwavari kuenda. But ka kune nyaya kunzi kwa inzimbe dziri kushaya vanocheka kuti mukomana afunga kuenda kunoshanda kunzimbe. Anenge agona watora advice yaakapuwa navanhu kuti wewe chinda unotsvaka basa. Mukomana akatoona kuti kuZimbabwe hakuna mabasa, regai amanye andocheka nzimbe. Zvinogona kuva zvichitifambira mushe kana kuti akadanwa nabamukuru Zimu. Bamukuru ka Ntebe ikoko kuna na Durban uko. Guys, Zimbabwe is not for everyone. Zimbabwe ndiye timu rinongwavha. Patifanyati zvanhu zvichifanira kuita easy nekuti munhu agara anobhadhagwa nemaviews. And maviews hazvina basa kuti unenge uri nechepapi. As long as uri consistent uchingoposta. Msekazi is actually doing well. Kwakatoreruka because hausina rent. Mari yese yauri kuwana imari development nekuzvinatsa iwewe. Ndo zvinozotidzosa panyaya yekuti did Nyati really need help in terms of kuenda kunozvirapisa kana kuti iye anga akaseva mari yekurapwa achida kuti ashandise kuenda kuSouth Africa then imimi mova muchimuendesa kuchipatara. Zvakaoma zvinosiya vanhu vasachazivi kuti tobatsira nechepapi, because one minute someone comes to you achiti ari kurwara hasi kukwanisa kana kufamba ari kutovewa achikwizwa nemunyu, next minute asengwa neambulance aindiswa kwakati, then 2 days ongodisappear parada, next thing hakunobuda kuDurban. Do you know kuti that journey is actually very tiring for munhu agara asiri kunzwa zvakanaka. Kupinda muJoburg chaiko unotonzwa kuti aiwa panapa ndichafili mushe kusvika kuborder chaiko, but kuzonobuda uko kucost uko guys it takes so much longer. Ndo zvaitaurwa nevanhu kuti Nyati ane kakunyepa kainako zvichava zvichaita kuti avhare makomborero kumberi uko since anga ajaira kukumbira kuvanhu. Next time akazouya achitaura kuti guys ndiri pakadai, I need your help, vanhu vachati aiwa kumasure uko bamunini makambotinyepera mukati mimi hamusi kugona kufamba, next thing matokrosa border makutotaradza matepu ekuJoburg. But anyway, isu hatidi kunze tiribita. Isu tiri kungoti go Nyati. Kwauri kungofila kuti ndiko kune basa aiwa zvakanaka. As long as muri ichigona kuchengeteka zvakanaka. Maybe vamwari kuti mukadzokera kumukhuku ikoko Durban mukati kandra content zvakumukhuku, maybe we can resonate better with you. Ndonzwira tsitse chisikana chimwana chavo chekutanga chinongogara chichisiwa kumusha uko vabereki vachifamba neaka kadiki. Ameno guys, tichange tichingokupai zviri kuitika mumastreets umu. Zvanyati zvakauma.